Mark chapter number 14 kubva pavhesi ya 3. Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wamaperembudzi agere pakudya, mumwe mukadzi akauya ane chinu cheabhastera chaiva nechizoro chenado chakanakisa chomutengo mukuru. Akaputsa chinu cheabhastera akachidurura pamusoro wake. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamwoyo yavo vakati, kuparadza ikoko kwechizoro kwakaitirweiko? Nokuti chizoro ichi chingadai chatengeswa namadhinari anopfuura 300. Akapiwa varombo. Vakatsamwira mukadzi. Asi Jesu wakati, muregei, munomutambudzireiko? Wakandiitira basa rakanaka, nokuti varombo munavo nguva dzose. Nguva ipi neipi yamunoda mungavaitira zvakanaka, asi ini hamunini nguva dzose. Wakaita paakagona napo, wakagara azodzera muviri wangu kuvigwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kunozoparidzwa ivhangeri panyika dzose, zvakaitwa naye zvicharehwawo. Muvarangarire nazvo. Tinotenda Mwari zvikuru mazvita enyu. Regai tinamate. Baba, mbiri yose iwe kwamuri nekuda kweshoko renyu rinotsiura, rinodzidzisa, rinosimbisa. Taurai muri imi mangwanani ano. Kereke ngaizodzwe nenyasha, favor idururwe muupenyu hwavo muzita raJesu. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nekuda kwetsamba yaverengwa ine chekuita nevamwe amai mumwe mukadzi wakauya kuzozodza Jesu. Bible rati Jesus anga ari kuBethani mumba memurume wainzi Simon the leper. Wakagara patafura, ndo pakauya mukadzi aine the alabaster box yaiva perfume ndokuzodza Jesu. Zvakaitika ipapo hazvina kunyanya kugamuchirwa nevaitevera Jesu, nokuti zvaitwa nemunhu asiri part of the disciples. Mukadzi auya ane chizaruko chisina kunge chawanikwa within vanhu vana Jesu. Ndo imwe challenge yatinogona kuwana mukunamata, kuti Mwari unogona kupa mumwe munhu chizaruko chisina vamwe vese. Vamwe votoona sekunga ari kupotsa kuita zvekuti vanotaura pfungwa yakanaka but isina kunaka panguva iyoyo. Ndiganitsanangure izwi irori. Kune pfungwa yakanaka but isiri pfungwa yakanaka panguva iyoyo. I love examples kuti zvinyatsojeka. Ini ndiri kuchikoro ndichiita O level, mai vangu vaigara vachindiudza kuti hatidi mhosva. Tamba yemusha kana muchitamba ita zvechikoro. Hatidi kamuzukuru pano, hatidi mwana wevanhu vanomitiswa. Kuchikoro kwabviwa ndamu community ndaakushanda ndati kurei. Ndakazonzwa vakuya nechichemo chinoopposa zvavakambotaura. Vakati ndofa here ndisina muzukuru. Same team raita hatidi izvozvo. But ndakadzidza kuti pavaitaura izvozvo yanga iri pfungwa yakanaka panguva iyoyo nekuda kwezera rangu. But pfungwa iyoyo inozoipa kana ndapa nerimwe zera. Vanotochema nayo kuti ndofa here ndisina muzukuru. Right. So zvakaitwa nevanhu vanga vakaungana mumba maSimon the leper Jesu achizodzwa. Vakataura pfungwa yakanaka yekuti dai mafuta ayatengeswa apiwa kune vanoshaya. That's giving, that's a good mindset. But Jesu wakataura mazwi ekuti zvaitwa nemukadzi uyu, she has done this in preparation of my body for my burial. Kureva kuti mukadzi uyu the kind of giving yaari kuita yakasiyana nezvinoitwa mazuva ese, nekuda kwekuti ine timing, ine kuunderstanda mwaka nenguva. Bible noted the sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. Vaifamba nekuziva nguva, so Mwari akatendera kuti vave the commanders of Israel. So kuziva nguva kunokosha to the level yekuti Mwari pachavo vanopupurira Satani, kuti Satani zvimwe zvese haazive, asi chinhu wani chaanoziva, anoziva kuti nguva yake ishoma.
So munhu anoziva kuti nguva ishoma anoita kunyatsoitira futi. Anoziva kuti kwasara maminitsi mashoma kana riri bhora riri kutambwa akawina 1-0 haamanikidzire kunyanyoenda kumberi kundogohwesa, anotamba bhora rekurasa kuburitsa kurati anenge akutamba time not magoals. So time ukaimanager inosecure the goal riripo. So understanding time, kuziva nguva kunokosha nokuti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. And value yega yechinhu ine chekuita nenguva yaitwa chinhu. I'll download to another example. Chiremba warwara ukaenda kwa akakupa mapiritsi ekuti aya unonwa 2 kuseni, 2 masikati, 2 manheru, anwe for 3 days. Iwo nokuti uri kurwara serious, obva wangoti ndakungonwa ka 1 ese kuseni, unokuwadzwa nezvakanaka. Why? Because pavari kuspesa time, time ine a healing effect. Ine zvainoita musystem yako. Chinoita kuti vati aya kuseni, aya masikati, aya manheru, nguva pachayo ipart yemedical yacho. Ngatombonzisa chinhu chinonzi time. Nguva pachayo inokosha pakuitwa kwechinhu. Pane nguva yekuti unoita chinhu chakanaka, munguva yachisina kufanirwa kuitwa, chinoipira izvozvo. Kuva nenhumbu uri pachikoro, iyo nhumbu ichinzi makorokoto, yako inoita kuti umhanyiswe. Arorwa zvake ari pamurume anotowedzera kuipusha iri 3 months kuti ifanooneka. Yaitwa nenguva yakanaka, nezvikonzero zvakanaka. But mumwe anoisunga otobhenda kuti isaonekwe, iyo vamwe vachiita yekupusha. Chiri kusiyaniswa apa vakatakura makomborero, but kune mumwe iproblem nekuda kwenguva. Panguva pakajeka panoparidzika musha. So understanding the times and knowing what to do zvine value yakakura in the kingdom of God. So pane nguva yekuti munhu anoti haiwa izvi tichazoita time. Izvo zvakanaka and zvichizoitwa time. But when you miss the right time, unotadza kusangana nezvakaprogramwa naMwari. Saka ndichiti paunonamata kuti Mwari, mweya wokuvigwa ngaubve pandiri, ndodawo kurangarirwa. Nyatsowedzera kuti ndirangarirwe panguva yakafanira, nokuti pane kumwe kurangarirwa kunokubvisa pane pawaifanirwa kunyatsorangarirwa. Joseph ataura nemurume anga ari mujeri, zvika ndakauya kuno ndisina mhosva kana mabuda mutauro kuna mambo. Bible rinoti akakanganwikwa for 2 years. Why? Nokuti Joseph haafanirwe kungobuda odzokera kumba kwawo ari free. Anofanirwa kubuda and rule in Egypt. Urati anofanirwa kubuda zvine purpose. Saka anofanirwa kubuda mazuva ekuti mambo varota. Ukabuda zvisinei nechiroto chamambo, you become free and useless. So purpose yaMwari ndeyekuva free and useful. So pano paita mukadzi out of revelation chizaruko. Hakuna amutuma. Hakuna conference yaitwa, hapana aparidza kuti zorai Jesu perfume kandi musaregerereshe wedu vazodai. There is a level of giving yekuti munhu ukatoona achitozviita, that's a sign yekuti ari blessed already. Kuzongoti God bless you kupedzisa gamba chamutuma i blessing. Pana Mwari atotaura maari. Mukadzi uyu auya mumba maSimon the leper. Jesu haana kuenda kumba kwemukadzi uyu. Bible rati he was in the house of Simon the leper. Simon wacho nyakuingwa naJesu haana zvaakaita. Ende chatinongoziva chiri associated naSimon anga ine leprosy. Handina kunzwa kuporeswa kwaSimon. Ndakanzwa favor yakaitirwa munhu mumba maSimon ane problem. Ngwarira kuti panopona vamwe ndo paunoita problem uri ipapo. Simon the leper, mumba make ndomo muri kunzi mukadzi uyu kwese kuchaparidzwa vhangeri ngaarangarirwe. Jesu ari kupa favor kumunhu mumba memumwe munhu. Hakuna chinorwadza chekuti mutorwa wekunze anouya otora ropafadzo yemumba, yeti vemumba vagere vari ngori ana Simon the leper. Simon, kana Jesu anoporesa auya mumba mako, todawo kunzwawo uchipora, but taakunzwa favor inoitirwa muenzi kudarika mugari wemu. Bible rinopupura richiti Jesu kuGalirea wakaita minana mishoma because of their unbelief. Kumaraini kwake kwaanozikanwa kwacho ndo kwaanoita zvishoma.
unoita zvinotyisa, ari kuna ana Bethani uko akunomutsana Razaro, yeti kumaraini kwake hakuna ari kufa achimuka. Kureva kuti vanhu vakatorerwa blessing nenyasha dzanga dziri local dzikaoperata better outside. Kuberekwa kwaJesu handina kunzwa Maria achipiwa zvipo nevanhu vemulocal. Bible rinoti mawise men from the east ndo vakauya vaine zvipo. Kureva kuti makaberekerwa Jesu hamuna munhu ari kuda kupa, but kune vanhu vasundwa naMwari kuzopa chaberekerwa munzvimbo yevanhu vari kuramba kuchipa. Ndo danger yezvinhu zvaMwari. Ukasazviita uripo, Mwari anozviita nevanhu vari kure. Then the blessing haiende kuvanhu vaona zvichiitwa, inoenda kuvanhu vari kuita. So inyasha kuti Jesu aberekerwe mugale muarea menyu, but unozotora nyasha dzacho nekuziva zvekuita pamusoro paJesu ari muarea menyu. Pane nguva yekuti Mwari vaona kuti muprofita wangu angafe nenzara, vakamubvisa muvanhu vakamuendesa kubako. Yeti kuvanhu ndokunofanirwa kuenda munhu kuti awane zvekudya, but Mwari vakatoona kuti ndikatomubvisa pavanhu ndokutoti ararame. Akaenda kubako, ndichatuma makunguo ikoko nokuti vanhu havachada. And the blessing yakawanikwa nemakunguo iwa, ndosaka akaramba achingouya achidzokera asina kunoparidza kune vamwe kuti endai munofidha muprofita. Why? Yaiva nguva yefamine yedrought. So paigara muprofita ndo papa nechitubu chemvura. Saka chinonetsa kuwana munguva yefamine yedrought imvura. Saka makunguo aiendesa chingwa ndo aingoziva kune mvura. Kuti giving yakavatendera kuona chiri kunetsa. Okay, imwe nyaya iyi. Kingdom ya Mwari ine chinhu chinonzi makeys. Jesu unoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Kuda kuti madoor akawanda ende makey haapindirani. You must know the right key to use at every door. Mubible mune mukadzi akaporeswa naJesu, but kuporeswa kwemukadzi pakatanga pataurwa nyaya yaAbraham kuti haasi here the daughter of Abraham anga akabatwa nemweya yetsvina akabhendeswa musana for 18 years. Pana kamudzwa nyaya iyoyo. Kune mukadzi anga nedambudziko rokugara akabhenda musana kudai for 18 years. Jesu paakaporesa mukadzi uyu akataura pamusoro paAbraham. Yeti anoporesa ndiJesu, but anoti ko mukadzi uyu haasi here the daughter of Abraham. So ndaishaya kuti unomenshena Abraham pahealing pakudii. Ndokutarisa kuti pane maths dzekudenga dzakaitwa. Nditendere nimbotaura maths mbishana dziri mushoko. Mukadzi she was bound for 18 years. Jesu paari kutaura kuti Abraham ari kutaura nyaya yaMelchizedek paanosangana naAbraham. Vanhu Jesu sa Melchizedek in the Old Testament, Abraham unopa a 10th kuna Melchizedek anova Jesu. Sa mukadzi uyu akabhenda musana for 18 years. Chiri kuita kuti panzi haasi here mwana wakaAbrahama. Zviri kungonzi dai akaziva zvakaitwa nababa vake, which is 10. Iye akabhenda for 18. Kana dzamets 10 times 18, 180. Kana ari madegrees, 180 means a straight line. Kuda kuti Jesu ari kuti anofanirwa kunge ari straight nekuda kwegiving. Hauna mbozvinzwa iyo. Beta ndidzokorere, mira ndidzokorere musha. Pari kutaurwa nyaya yaAbraham naJesu, pari kutaurwa nyaya yaMelchizedek anova Jesu akasangana naAbraham. Abraham akamupa 10%. Saka uyu mwana waAbraham akabhenda musana 18 years. Ari kunzi haufanirwi kunge wakabhenda nekuda kwokuti baba vako Abraham vakapa 10. Saka giving yababa vako nemakore aunawo uchirwara 18 zvatopa chena kuti uri mumwaka wokuti uve straight, nokuti straight line i 180 degrees. Kuda airarama upenyu huri pa 45 degrees nekuda kwekuti kune giving yaakaputsa kunzwisisa. So life yako as a believer ingangodaro yakabhendeswa uri kurarama but yakabhenda mupoverty nekuda kwekuti giving ikashota aufe chinofa ireceiving asi unenge uripo. Imwe subject reganzo kune mukadzi uyu. So mukadzi uyu imwe version inoti vamwe munyori unonyora achiti chaiva chifeve chakauya kuzozodza Jesu perfume. Chifeve munhu anoita research pamusoro pevarume. Chifeve chasvika palevel yekuziva kuti uyu ane mari uyu haana, uyu ane value uyu hapana. Ndofunga mumwe munozvinzwisisa izvo. Hatine kwatakabva katesesi. Vamwe takapfuura neiko.
chinotoona kuti apa pane mari. Saka chakapa chifeve kuuya neperfume kuna Jesu chisina kupa John, James and chakaita research kuti ukaona murume anoteverwa nevamwe varume, murume zveshuwa, nokuti varume havateere sina basa ka. Saka akaziva kuti perfume haingoenda pese ndada kumbopa shasha. Ndokuuya neperfume haisi yaJesu, ndeyake mukadzi uyu, ende kubasa kwake perfume inomumaketa. That's why aiva neperfume inodhura, aida kuzvipa class kubasa kwake. So perfume yemukadzi uyu ndeyekubasa, kuti munhu atora basa rake, kushanda kwake, simba rake, ndokuona value ina Jesu, ndokuziva kuti zvandinobata hazvidarike zvakabatwa nemurume pamuchinjiko. Kuti ukaziva value yaMwari, kupa becomes a lifestyle. Why? Nokuti zvaakakuitira nezvaanokuitira zvinokupa kuzvideredza kuti zvandinobata zvinodhura zvingarevei kudarika nyasha dzinodhura dzakadai dzauya pamberi pangu. So mukadzi chaakatanga kuona ivalue. That's why Jesu mukadzi weSamaria akamuti dai waiziva ari kukukumbira, dai waiziva. Kureva kuti Jesu haasi kumublema kuti ende unonyima ende wakaoma. Jesu ari kuti problem ndeyekuti hauzive, dai waiziva. Kureva kuti kusaziva kunolimita munhu kwete kuomerwa. Why? Because ukaziva zvekuita kuomerwa kunogadzirisika. But chinopa kuti urambe wakaomerwa, stage number 1 kusaziva. So mukadzi wakaziva kuti kuswera ndichizora perfume ndichionekwa nevamwe varume hakuna basa, than kunozora iye wacho perfume kuti iye andoonewo. Mukadzi wakaziva kuti ndikaspraya perfume vamwe varume vanonditeera, but ishasha haiteere. Saka kuti ndigono kuiteera ndaakuchinja order, handizvispray ndomusprayo. Kuna chifeve chiri kuita calculations. No wonder Bible is not to describe, but chaiva chifeve kuti ane mindset yekucalculate zvinhu. That's why Jesu paanoti ndichadzoka sembavha, iye haasi mbavha, but anoti ndichadzoka sembavha. Sapaidinetsa kuti kana asiri mbavha, umbavha wacho anozougona sei. Ndokubva ndaona kuti program yakaitwa paCalvary ane mbavha yaakati handei. Kuti ndo yaachabvunza kuti mai wanzoenda nguva vanhu vakavarairwa. Ndikukutaurira zvi. Sano iva ndo vachatikuwadzisa tichajumwa zveshuwa. Yakatotakurirwa basa iroro kuti unozondiudza kuti mai wanzorova nguva vanhu vakavarairwa. Because iye haasi mbavha, saka anotodawo mbavha yekudzidza kwairi. Saka kana uchiona Jesu ane kudzidza kwaita kune vanhu iye ari Mwari, ko kuzotiwo munhu ungatadze kudzidza here kune munhu. Wakauya neperfume yakaita research kuti vamwe varume vese ndikazvispraya so vanenge vangoti simira ipapo, mira ipapo, but ishasha iyi. Iye haitaimire vanhu zvekudaro, yakuda kutaimirwawo. Ndokubva apinda mbama Simon, ndokubva abreaka the alabaster. Bible rinoti haana kuvhuraya, akabreaka. Kubreaka isaini yekuti hatisida kuchengetedza tunosara nekudii nekudii. Because kana achispraya ari ega anoti akavhura uspraya uchengeta tumwe for the sake of tomorrow. But paakaona Jesu akati there is no other than this man, hakuna wandichachengetera rumbidzo yangu. Saka kana wakurumbidza Mwari, rumbidza uchiziva kuti ndiyega Mwari, hakuna umwe Mwari. Usaite sekunge uri kusevhera umwe Mwari wauchanamata. Kana yanhauye kuitira Mwari, revesa. So kurevesa kwemukadzi uyu kwakamuudza kuti usachengete bhodhoro rako. Aiwa, breka bhodhoro rako. Taakuda vanhu vekuti kana vakunamata they break themselves. Unozvibreka kubva palevel yekuti ame doctor, ame engineer, woziva kuti akandiita engineer ndiMwari, akandiita doctor ndiMwari. So kana ndakurumbidza Mwari handitarise level yangu, I break myself like an alabaster box. Usakumbirwe kuomberera Mwari anokupa upenyu nenyasha. Aiwa, ngazvibude from within kuti hama dzangu ukareflecta kwawakabva hauomere nekuvhura box uchispraya mbichana. So usaomere rumbidzo yako, usaomere kunamata Mwari. There is no other God than the God of Israel. Basa rakabatwa pamuchinjikwa hakuna angaribate kunze kwa Jesu. So kana yanhauye kumuitira
kuitira iye. Vanhu ngavashamisike uchiita rekubreka bhokisi. Vanhu ngavashamisike kuti unenge hauna discipline, hauna order. Vaudze kuti kana ndapamberi paMwari inini handitsvake order dzevanhu, nokuti ndinoziva kwaakandibvisa. So mukadzi unokuziva kuti ndiri chifeve, but anditendera kuuya mupresence yake, ndakumupa honor isina limit. Tinonoka limit so ka life kari reserved so. Kekuti Mwari anenge togaya kuti asi kuno mumwe Mwari futi waachada kuzoitira zvine tupower ambitious. Mwari ngaarigere kufungidzira kuti nomwe Mwari. Kana wakuita nezvake ita zvekuti anyatsona kuti sana kuna kumuka wachaenda. Vari pano. Zvichirwadza uchiita uchimuratidza kuti ndimi Mwari even mumarwadzo. Ndakati varume dai takagona kudzidza kubva kunoita kumadzimai. Madzimai pavanoti kuzvara kunorwadza vanenge vachitorevesa, but havaregi. Vasiya ichokwadi hazvorwadza, but kusiya manja ishuwa kai. Achiti kuzvara kunorwadza achipusha zvake. Ko program inorwadza kudai ndamuri kungopusha, vanoziva value yazvo. Kuti zvingarwadza zvikadii, but musha uri kuita sei uri kukura. So mukadzi wakaunderstanda value. Hapana paakavhura mbichana akasipuri akati aiwa hakuna mumwe kunze kwake. So wapinda mumba maSimon haende kuna Simon. Ndo kana wauya muchechi wainga Mwari, zvako zvokumbotarisa na Simon vane maperembudzi ava vane nyaya dzavo vanhu ava. Iwewe ziva dzako kuti kana ndaimbova chifeve, but ndatenderwa kuva among the apostles, among the disciples, I worship him with a difference. Namata zvekuti Mwari anoziva kuti tsano vanenge vari kunyatsoziva kwatakabva nawo. Kwawakabva iwe unokuziva hazvaida vanhu kuti usvike pauri apa. Zvakatoda Mwari wacho nokuti vanhu vanga vasingade. Iyo une area dzaunonyosona kuti vanhu havadi kuti ndisvika apa, but pasvikika. Ende ukaziva akusvitsa hauna control pa worship. Hauna control. Hauvhuri uchitenge uda kuchengeta tumwe tumafuta so. I worship him like this is your last day to worship God. Why mupe value iyoyo inode nawo zvikuru zvinobva mari. So wakabreak alabaster box wakatanga kumuzodza. Baba rinoti vachitopukuta tsoka dzaJesu ine musoro wake nebvudzi chairo. And the beauty yemukadzi iri mumusoro. But iye anoti aiwa beauty yangu inotouya kana ndagona kuwaipa, ndagona kumuworshipa, ndagona kumunamata. So wakatanga kuzodza Jesu perfume. Instead yekuti vanhu varimo vaombere maoko vapembere kuti shewe dazodzwa, vakanzwa kuti aiwa pari kutambiswa perfume. Tine vanhu vari right, but vasingazive Mwari. Tine vanhu vanoanalyze nekucalculate zvinhu vachimisa the revelation, the point of doing things in the house of God. Zvakanaka kurongeka, zvakaipa kumurongera. Iva munhu akarongeka but asingarongere Mwari. So zvakanaka kurongeka but zvakaipa kumurongera. Ari kuzodzwa perfume Jesu kune vanhu vasiri kufara, but nyangwe vasiri kufara Jesu wacho ari kufara. Iyoyo point gona kuichengetedza. Zvikasafadza ningi Mwari vachifara no problem. Why bonda kainga Mwari kwete munhu zvangu. So kana ndichiita zvaanofarira iye, handigoni kupindura vanondicriticize. Jesu ndiye akatanga kutaurira vanhu varimo kuti she is doing this in preparation of my burial. Ndakati zviri normal kupa munhu birthday present. Kana munhu ane birthday present anopiwa zvipo. Hakuna munhu anopiwa death day present. So Jesu zvaari kuitirwa zvine chekuita nerufu, death. So mukadzi uyu auya negift isiri masystems evanhu. Death day. She's doing this in preparation of my burial. Panyika yenyama ukaona munhu ari kurwara apera ukatenga coffin ukati mozotanga tangoti mozongobatsirika, unotanga kupinda mukofini ndiwe wauya naro. Why? Because munhu wese ari kuda kurecover, hakuna anoda death day present. So mukadzi uyu wauya nechipo chisiri masystems evanhu. Pani pekuti vanhu vanoita zvinhu zviri masystems, kogoita vanhu vanoita zvinhu by revelation outside every system.
yekuti unoshama kutaudzwa nani, zvatangira papi, zvafamba sei, but kune vanhu vanonzwa Mwari zvekudaro. To a level yekuti masystems zvisati zvataurwa, Mwari vagara vakamuudza kare kuti apa pane need yechakati. Jesu ari in need yeperfume, but haakumbire perfume, kuna anouya nayo by revelation. So wakatanga kuzodza Jesu, varimo vakati what a waste, dai perfume yatengeswa yapiwa vanoshaya, which is a good mind, but a wrong mindset in that time. Ndosaka Jesu azoti varombo muchange muinawo nguva dzose. Ari Jesu asingade urombo, anoti ndakazodzwa kuparidza vhangeri kuvarombo, but waitanga ari kukansela nawo yekuti ndinoparidza vhangeri kuvarombo, oti but muchange muinawo nguva dzese. Kuvafarira here, kuda here urombo kwete. Pane statement yaari kuda kukorekta inocreata urombo. Ipi? Iyoyo yekuti zvine value pazvinenge zvada kuitwa, munotsvaka zvine lesser value. Mumba mukapinda nyoka, chekutanga kuita kudhila nenyoka yacho, kwete kudambotsvaga kuti yapinda nepapi, unoruma uchitsvaga. First things first, learn to put value pazvinhu zvinokosha pekutanga. Usatange nesina basa, kune zvinongoflowa nokuti pane zvakanaka zvaitwa. Zvafane mukomana ada kuroora, chaunotanga nacho unotanga nekuproposa nekutaura rudo. Hautaure zvekumberi, ungosangana nemusikana mutaunu kuti makadii sister, nanafunga vana vatatu nemi. Panovhurwa doketi iwe une rudo. Yevana imbomira, first things first, I miss you, I love you. Iwe uchizwa target yako kuti 3. So yekuti perfume ngaitengeswe ipiwe vanoshaya, haina kutomboipa. But yaipira pakuti vari kuda kuedza kubvisa value yezvaitwa pamuviri washe. Jesu ari kutaiwa, varombo muchange muinavo nguva dzose, kuti don't try to abuse time. Value yechinhu now inzwisise. Izvi zvinogara zviriko, izvi zvinoitwa at any time, but izvi hazvisi zve-any time, zvine a season. Mwari wedu unoopareta nemaseasons sekudaro, mwaka nenguva. Kare vanhu vaitinha mombe kuenda kuchechi, vaitinha makwai kuti vanoregererwa zvivi neanimal sacrifice. Izvezvi kana ukauya nedanga rese hauregererwi kusvika watenda muna Jesu. Kureva kuti unenge uchiita chinhu chiri right but chisisiri mumwaka, chisisina value. So understanding time neseason zvinoita kuti munhu agone kudyara mumwaka. Samuchiona kuti nevanoita agriculture, kana vane mbeu dzavari kudyara, vanotanga vatoandastenda kuti imwaka here yekudyara mbambaira, imwaka here yechibage, imwaka here yewheat. Kureva kuti ndingave nembeu yakasvika yechibage, but if it's not the right season and you want a great yield. Kureva kuti every seed iri controlled neseason. Value yechinhu ine chekuita nemwaka waitwa chinhu. Saka Jesu paanoti varombo muchange muinawo nguva dzese, ari kuti pane zvinhu zvagara zviriko zvekuti you can do at any time. But inini saKristu ndikangoenda pamuchinjikwa, ndikaenda muguva, ndikadzokera kudenga, hapasisina need futi yeperfume. Saka learn to use the opportunity and the time, nokuti zvine zvazvinokupa kana zvaitwa musizeni yakafanira. Saka Jesu akati kune mukadzi uyu, kwese kuchaparidzwa vhangeri ngazvitaurwe zvaaita izvi in memory of her. Mwari wedu is a jealous God. Haadi kusheya glory yake nemumwe munhu. But iyo ndo verse 1 yaakaita kunge azvideredza kuti aiwa pamunozoparidzawo Kristu mozomboparidzawo nyaya yemuka in memory of her, not of me. Kurati Jesu ari kuti vhangeri ndaakurisheya inini nemukadzi uyu. Pamunoparidza inini momboti mire momborova yemukadzi uyu in memory of her. Sei ari kuda kusheya glory nemukadzi uyu. Chaitwa nemukadzi uyu, mukadzi is a shadow picture of the church. Zviri kunzi church ikaziva chinhu ichi inowanawo glory. Unaundinzwa iwewe. Kana Jesu ati in memory of her, kwese kuchaparidzwa ngazvitaurwe kuitira kuti naiye arangarirwewo.
Yeti vhangeri ndiri kurangarira zvakaitwa naJesu. But Jesu ndokubva ati pane wanda kusheya naye mukadzi uyu. Mukadzi chi ichechi. Saka Jesu ari kuti inini glory yangu ndoda kuisheya nechechi inoziva what to do in the right season. Ufunge Mwari anokomborera vamwe kumwe ndiye watonamata. Hakuna umwe Mwari ndiye. But kuziva zvekuita kunotisiyanisa. Ndaitara pane imwe nzvimbo kuti Mwari anotida zvakafanana. Mumwe munhu ndokubva andibvunza kuti but sei upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati still is the truth. Mwari anotida zvakafanana but hatimude zvakafanana. Vamwe kuuya kuchechi ngouya wongotiwo fellowship kutandarawo nevamwe nekudii nekudii. Tsvagawo kuti ava vanozomira newe pakaita dambudziko. Wakauya nemind yedambudziko yeblessing hauna. Wakangonzwa kuti but ukatambudzika vanozoona kuti vanoitawo sei. Haunobvira wafunga kuti but Mwari unongondisimudza ndichimunamata. Pfungwa yako iri centered pakuti asi ndikaita problem. Saka iyoyo pfungwa manje Satani akaifarira. Akainga problem uchamirira nguva yeproblem yako. Vakainga kuropafadzwa unoropafadzwa naMwari mumwe chete. So abaya vauya neperfume ndokubva vaizodza pana Jesu. Iri yavo yekuzvimaketa kuti vaonekwe mumastreets mavanofamba inodhura ine value. But pavaisa pana Jesu, Jesu ari kuziva chinangwa sei mukadzi aiva neperfume. Aida kuti iyi azivikanwe. Saka paapa Jesu haana kubvisa zvinodiwa nemukadzi uyu. Nokuti aida kuzivikanwa nekuspraya perfume yakanaka. Saka pazodza Jesu ndokubva ati aiwa ukadyara mandiri handikanganwi zvaunoda. Wagara uchida kuzikanwa. Saka iwe waigona kuzikanwa muno muJerusarema neperfume yako. But nokuti wapainini uchazikanwa kuworship center. Saka uchiona taakutaura nezvake. Kureva kuti perfume yani fragrance iri powerful. Fill the whole world. Kureva kuti when you give unto him, uri kuseed to something greater and better. Zvawaifanirwa kuwana mumari shoma ukaisa muna Mwari. Mwari unokupa nyasha zhinji dzinokupa zvinhu zvinodarika mari yacho. Value ya grace inodarika any level of money. Unazoona kuti hakuna munhu anoda mari, munhu yese anoda zvekuzoshandisa mari. Tikatokukira muno muchechi tikaisa mazimari, unopedzera wavhura window, nitsvagirawo chikafa, haudi mari, unoda zvainotenga. Let's be real. Hakuna munhu anoda mari, munhu yese anoda kuzoishandisa. Kurati une zvaunoda zvawakafungidzira kuti ndikangowana mari zvinoitika. So kuna Mwari kune imwe level yemari inonzi grace. Nyasha dzinogona kukupa zvinhu zvinodarika salary yaunotambira. About a month ago I was in Israel. Kwaita mari 2.5. Ndakaenda sei by grace. Somebody chose kuenda neni. Hakuna kwandaishanda kwandaipiwa 2.5. Ndakaenda kunodarika salary. Chikonzero nyasha dzinodarika value of any money. Kune kwandinoenda ku street ndichiparidza Mwari ndokubva vaziva kuti kwandiri kuenda ku street kunoparidza ndiri kuendera iyo ndobva vazotichiendawo kumwe. Kune ndakadyara kufamba Mwari vakaamplify mafambiro. Tikanoguma taa ku Middle East ku Jerusalem. Chese chaunoda ukava nepfungwa yekuti dai ndawana mari yacho, you are limiting yourself. Dai ndawana nyasha dzacho. Nokuti perfume ine value, but payakaiswa pana Jesu zvakanzi kwese kuchaparidzwa. Kwete muJerusarema chete. Iye dai akaispray asina kupa Jesu aingozikanwa maraini. Kwenze vane kamwe kaguchi kari powerful. Akapfura uzonza kuti akapenga imbinga yakaoma, inzwa ka perfume kake aizikanwa kumaraini. But paakagona kuexchange akaisa pana Jesu ndokubva ati perfume yako yaikulimita nyasha dzilimite, ndichakupa grace dzinodarika zvaitwa neperfume. Mark 16 vanhu vakaunganidza zvinonhuhwira muchechi ndokubva vaenda kuguva vachida kundozodza mutumbi waJesu ndokusvika asiku. Chavapotsa apa haisi giving, chavapotsa to do it in the right time. Ufunge vanhu vakatounganidza zvinonhuhwira kuti vanozodza Jesu, but vakaenda vakamushaya. And the danger yanga iripo, favor yavakangoitirwa ndeyekuti vakasvika muguva muno mumwe munhu akapfeka zvichena arimo, akavati muri kutsvaga ndisirini, endai munosangana naye galleria, Jesu wamuka. Ndinofara kuti tsano vaiva muguva havana kuklema kuti ndivo. Vanga vakapfekawo zvinopenya. Also there are times yekuti wepedzera wakupa asiri.
nekuda kwemweya wekupa, nekuti unogona kusangana nevamwe tsano vane zvinopenya penya so vari muguva raJesu ivo vasiri Jesu. Ndichidzikise mbishano. Pane patinotoita zvinhu muzita raJesu asiri Jesu ari kutambira, nekuda kwekuti takapwautsa mwaka. Value yetime unogona kunopa vamwe tsano muguva raJesu vasiri Jesu. Thank God kuti ava tsano vakabuda pachena kuti aiwa kungowanikwa muareas but hatisirisu. Kuda kuti ukasaita chinhu nemwaka unosangana nevamwe tsano vasina ropafadzo vanokupa zvavo vasiri yeJesu wacho. Why? Nekuda kwekuti panguva yawaifanirwa kuzviita wakashaiwa revelation yetime. Opportunity yaHana yekuti ave nemwana akaidiscover pamaproblems aiva pachechi yaaipinda pashayilo. Why? Because paainamata achingaburitsike mwazi achichema, Bishop Eli vakamuti mukadzi iwo wanyanya kudhakwa, mira kubata wine. Ndokubva aziva kuti handisiri ndine problem yemwana, Mwari vane problem yamufundisi, because mufundisi ari supposed kuti kurudzira kushaudha vanhu. Saka Mwari mukandipa mwana ndokupai bishop. Ende one Hana wacho ane vana haana chaanoita kuchechi. Ende aifunga kuti vanazvo ndo vanofanirwa kuita. Hana aiva nevana but haajaidze zvekusiya vana pachechi. Vake ndevekumba, ndeve competition yekunoshaudha vamwe. Asina ndiye anoti Mwari mukandipa ndosiya futi panapo. Kudati ndabuda pa competition ndane revelation yekuziva kuitira Mwari. Ukaziva kuitira Mwari unosiyana nevanhu vanazvo nokuti unaye waunoziva. Hana asina mwana akati mukandipa ndinodzokera futi kumba kwacho ndisina. Why? Nokuti ndine chandakuziva, ndoda kuti uzive chaakaziva. Chii chakamupa kusiya mwana achidzokera kunoshaudwawo? Iye aimboshaudhirwa kushaya mwana, oita mwana wacho osiya futi. Akaziva kuti chakandipa kuva muwanano naEukana pabarika. Barika rinoexposa. Kana muri tu vakadzi amainini vachibereka zvapachena kuti murume wenyu anobereka, iwe ndione problem. So zvinorambisa pana Hana zvanga zviripo, zvanga zvakabuda pachena kuti iye ane problem, but aidiwa. Saka paakawana mwana akazoti ndina kuwana imba nekuda kwemwana, ndakawana imba nekuda kwaMwari. Saka Mwari mukandipa mwana ndaakuziva value yenyu kudarika mwana wacho. Ndichasiya mwana kuno ndodzokera kumba, ndirambwepo ndakagara ndichidiwa pasina mwana nechikonzero chekuti ndimi makandipa imba yacho. So vadzidzi havana kufara. Osa zvinonditirwadzei kuti those who follow Jesus sometimes they lack revelation to an extent yekuti vanocriticize zvoda kuitirwa Mwari iyo vari muchechi yaMwari. Vanhu vekubhawa vakaramba unozvinzwisisa, but vanhu vakurambira muchechi kuti aiwa muri kuwesta perfume zvichiitirwa Jesu wavanotevera. Hapana akati thank God chef wedu wazorwa perfume abeta, but vakatanga kucalculate so tikatotengeswa tikaibreaka down. So kuna vanhu vanocalculate, panofanirwa kubuda nyasha vanoburitsa calculator, wodivhaidha nyasha kusvika pasisina nyasha dzacho, weka Isaya kurongeka, but musamurongere. Saka kurongeka kuri right. So vakatoweka dai yatengeswa nemari yakati zvaita musha, but vakazouya kuguva Mark 16 vakasvika Jesu amuka, but vauya kuzoita futi the same thing. Vauya nezvinonhuhwira maspices kuti vazore mutumbi waJesu ndokusvika asiko. So pavakasvika asiko havana kuwana blessing, vakangopiwa advice kunzi hako. Kuna akawana blessing yechurch, iye asiri wemuchechi chifeve. Church ndokubva yashaya ropafadzo nekuda kusanzwisisa mwaka. Baba vaJohn the Baptist vainzi Zakaria, Mwari avarangarira, vatumirwa mutumwa, vakaita problem yekuti vakatadza kutaura for 9 months. Mutumwa akati hausi kuzotaura kusvika mwana uyu aberekwa. Inenge punishment kudaro, but mwana ari kuberekwa iblessing. Ende basa rake anonzi iye izwi rinochema kurenje, the voice that crieth in the wilderness, ndi John. But akaberekwa nemudhara anga atorerwa voice. Kurati Mwari vanga vacalculate mates kuti chandinoda kuti ubereke voice that crieth in the wilderness anwa John. Saka haugone kubereka voice tisina kutora voice. Saka vanhu vachiona vaiona punishment,
denga richiona kudyara. So there are times yekuti vanhu vasina revelation vanoona kukuvadzwa, kunzi akuvadzwa hadzichataura kaisi. Gamba atorerwa izwi kuti abereke izwi. So secret iri mugiving iri very stubborn to an extent yekuti pane kanguva kekuti unyatsoona kutorerwa. Vanhu vakaona Zakaria asingataure basa remufundisi kuparidza. Saka kana anga ari mufundisi akatorerwa voice for 9 months no pulpit. Achashandira Mwari asi ari kutoshanda naMwari. Nokuti pane chiruda kuberekwa chinova the voice that crieth in the wilderness. So haugone kubereka voice ukaramba uine voice. Voice rinofanirwa kuenda kuti ugone kubereka anonzi izwi. Mukadzi mbiri yaakuda nekuzikanwa kwake munzvimbo yaanogara neperfume agona kuibreaka ndokubva apa kuna Jesu, nokuti unoziva kuti ukadyara muna Kristu iye haanyarare uye anoziva sei waisa pari. Mwari vakaita minana mizhinji muEgypt kuti vanhu vabude muEgypt. Kukaitika rima, kukaita matatya. Bible richingoti asi Faro waizongooma moyo after matatya apera. What was the key yakakonzera kuti vazobuda? Moses akaenda kunopa vana veIsraeri vari mudambudziko instruction. Urayai makwai muise ropa padoo. When I see the blood, I will pass over. Pakafa matango emuEgypt, Faro ndopa akati chiendai. But secret yakatangira paropa, ropa reire makwai ani ekwaIsraeri. Kurati chakatanga kufa haasi matango emuEgypt. Chakatanga kufa zvipfuyo. Wealth yekwaIsraeri yakatanga yaita loss. And vhangeri rekuti urayai makwai muise padoo rinonakidza munhu ane makwai 2 or 3 achangobva mukutenga anoisona kumukirwa. Kuti aya mapasta aya ada kuti rirambe tiri varombo ako mana 1 gwairo riri pakutoparidzwa kuuraya makwai. Imagine une gwairo kubva notenga riri patambo sonzwa Moses achitoparidza so makwai ngafe unoziva kuti uyu haana kudanwa. Ava ndo vakomana vanoparidzwa nezvavo vari kutorera vanhu. Chiwaenda chechi ine jealous kudai. Pa 1 ipapa poparidzwa kuti ngazviuye. Why? Because kunyika ukako waibirwa mari yako isingatengi. Wauya kuchechi wonza kuti Mwari anokusimudza, Mwari anokukomborera, mari yako inoita zvakanaka. Rapedza kuparidzwa kudaro wonzi mabasket ngauye kumberi. Unyatsoona saka vanhu ava nekunyika vakafanana vane matorero akasiyana. Uko vanotora by ginya kunoko vanotora by scripture. Barega ndikuudza kuti kutendeka nekururama kwaMwari paprinciple yezvinhu zvake kunotyisa. Masystems ekunyika anoita crash. Money can fail kunzo, but Mwari pachake hakundikani. Mbiri yake ndeyekupa vanhu kudya murenje. Hama dzangu kune renje reupenyu rinoraramika pasina chekutenga, but uchiraramiswa nenyasha dzinotyisa. Inda experience nyasha dzaMwari dzinotyisa kudaro to an extent yekuti pasina kunzi unonotambira kupi salary, but uchiona kuti kutendeka kwaMwari kunoshamisa zvekudaro. I was tell people incident ya 2014. Mota ndakatanga kudriver, so ndakandapedza kuparidza pana first mwe murume ndokubva yakamira. Zvanzi ko muri kufamba sei kudzokera kumba, ndikati ndakutenda kopa kabhana zvikanzayo. Andi ndokutengera mota. Oza akatenga mota ngemadomasi ngari kujoka anzi andi apo totenga uende nayo. Hazvina kugarirwa pasi kurongwa utozodi. Kungoti aiwa andi tichitenga mota apo. Oza unofunga tari kuseka. Taenda tapinda mukasi ndanongedzera apinda muvisa abhadhara. Aizve zvakapfava sekudaro. Zvinoshandirwa zvine budget, zvine kunetsana mumba izvi. Usabate mariyo. But kune nyasha dzekuti unoita ngori kurota. Even pandakasvika kumba ndichiridza bhero, so vakatora nguva kuti vavhure vashaya kuti ndiani. Mwari ngaakukomborere zvekuti vekumba chavanoshama kuti ndiye Mwari iriyo. Vakabvunza kuti ndeyani? Ndikati ndeyedu. Yedu nani? Oza pane zvimwe zvekuti unyaza kunoti ari kuti chiko muno. Ndikatoti tudatoenda kumusha mai manje zvakadzunguka acho ka. Takatoenda kumusha. Atinambogara 30 minutes ndasvika nayo. Saka toda kugeza, ndikati aiwa hamusi mukombi kande munonogezera kumusha. Ukakomborerwa unoita dzungu ndikutaurira.
kudzika maoko hausati wanyatsonzi o denga rikakukomborera unoonererwa zveshuwa. Kumusha vakatoshaura kuti mauya musina kufona neusiku neusiku. Ndikati pachafonwa here papa. Panorongwa rwendo risipo. Mutosvika kumusha so hamudi kufuti kugara pasi kuti hapana zvamuda nogaisa retende uchigayo. Unokomborerwa zvokuita dzungu ndikutaurira. Aizve Mwari ngaakukomborere zvokuti unoita dzungu iyo. Unotodana nokuti gara pasi wafa nekukomborerwa. Vanhu kutoshama kuti makutoenda kuZimbabwe tatotenga matiketi anotengwa munotenga ekumberi kuti ayoda totenga izvezvi. Komborerwa zvokuti unotanga una kurongeka. Asi kune kwataidyara tsoka tichinoparidza kuwadzana kuenda kutauni is about 13 kilometers. Vanhu kumaraini vaiti tsana chechi inenge yakuvapengesa vari kufamba ka. Mwari rudziyani kunyima coin yekombi okupa revelation. So ndichitofamba unotoona kuti akumana hadzichiri right ero. Mukadzi uyu wakasacrifice, perfume yake isaini yesacrifice, and akaita sacrifice in the right season. Zvinhu zvine mwaka zvine nguva. Kune mwaka wokudyara, kune mwaka wokukohwa. Pavakaenda kuguva achida nozodza mutumbi waJesu vakasvika asiko. Motive was right, timing was wrong, and havana kubata the blessing. Kwete nekuti havasi kuita chakanaka, vari kutadza kunzvera mwaka. Why? Because Mwari unoziva mangwana, unokudenha kuita zvinhu today. Chakapa Daniel kusurvive mugomba reshumba ichokwadi kuti Mwari vakamurwira. But let me take you back a little bit. Vaenda ikoko kunyika yevatorwa vakapiwa offer yekunzi dyai zvakanaka, waini yamambo, nyama nechi zvikanzi aya toda kurova hedu mavheji for 10 days, 10 number of tithe. Kuti vakataitha kumira nyama ndokubva varova mavheji. Paakaiswa mugomba reshumba, shumba dzakaremekedza tithe. Unambonzwa iwe. Dzikatanga kutoti nyama idyiwe dziri shumba. Why? Because nature ya Daniel yekumira nyama ndo yakanoparidza kushumba kuti kwauya akamira nyama, saka itai zvinoita auya. Pakazouyawo vanodya nyama ngoma ndiyo. Kuti paaizviita aifunga kuti ichoice. Also there are times that ukasaziva kuti Mwari vanoti uzviitirei nenguva ino, unokuti kuti kungomanikidzwa, ungonetswa, kuti maprogramu twawo kungonetswa. Gamba Mwari vari kuona hondo yepasera. Mwari vakadongorera so vakaona dhudhula, Mwari obva ati gadzirisa apo. Kana kuda kudhudhula iwo haasvike pauri nokuti shumba dzinofanirwa kudensa according to the nature of Daniel. Daniel ukamuverenga zvakanaka aitobvawo kwaJudha, ari mukomana wokwaJudha. So the lions and Daniel, they are the same thing. Shumba is the lion of the tribe of Judah. Saka pauya shumba chaiyo dzimwe shumba dzinofanirwa kunzwisisa kuti shumba vaite ya shumba vanga vakamira nyama, saka tombomirawo nyama. Fasting ya Daniel was a prophetic thing chaaruda kuzoita in the lens of the lions. Paakaburitswa pachipinzwa vanhu vaidya nyama havana kusvika pasi. Endakati ndo imwe munana wokutanga wa Daniel hauso kudyiwa neshumba. Munana wekutanga ndio kusvika zvakanaka mugomba, because haana kupinda akakandwa. Waigona kufa nekukandwa. Ukakandwa mugomba unogona kusvika nemusoro ukatyoka ukakuvara. Daniel munana wekutanga ndio kusvika zvakanaka, nokuti vamwe vakazokandwa havasvike zvakanaka, vanodyiwa mudenga. Ndokupa unofanirwa kungochitombotenda Mwari asati zvaita hazvo mushe, but wakasvika mushe. Ugere pakati peshumba zvako, but pachiri safe. Because shumba idzi hadzina kumira kudya vanhu aiwa, dzakamboti zororei dzichimirira vamwe vanhu. Ende shumba dzakagona manje. Why? Because shumba kana dzabatwa dzichichengetwa hadzichavhima. There is no need to hunt lions then hamusi musango. Dzinofanirwa kuziva kuti akatibata anodei, nokuti akatibata ndiye akutibatira. Shumba dzichavhima, dzakutrasta akadzibata kuti ndiye anodzibatira.
kuti dzinovhima knowledge yemunhu anodzichengeta. Saka Daniel paakakandwa mambo akatoshedzera, Mwari waunonamata akurwire. So shumba dzina kukontrolwa neappetite, dzakakontrolwa nemessage. Appetite yako semunhu une zvaunoda kuita, but respect the message. Pfungwe dzichida kuruma Daniel dzaingoudzana kuti mudhara ati muchinda uyu arwirwe. Gona kuzvirimainda kuti asi Mwari vada tiite izvi. Hongu ndingangodaro ndiri munguva yekuti taida kuita izvi, but pamwaka uno mambo vati murume uyu Mwari waunonamata akurwire. That's why mambo pavakauya mangwanani vakasvikoshedzera kuti Daniel hazvisi normal kutsvaga munhu mushumba. Unofanira kuzongoona dzaguta here kwete kuzoshedza munhu. Kurati mambo aitoziva kuti shumba dzinonzwa inini udarika nzara. So paanoti Daniel ari kuziva kuti arimo bwo shumba dzangu ndodziziva. Iye haana kupanika ndokubva ati mambo raramai nekusingaperi, kugona kurumbidza uchiri muproblem. Mushumba hakusi kumbaka. But haana kuti kana mauya sondiburisei mazvona kuti ndonamata. Dzikama komborerwa, dzikama mumakomborero. Mambo raramai nekusingaperi. Zikanzi namambo ngaabude Daniel, but kana abuda todamboita kagemu kekuchinjana. Vamopindawo tichimboona zviri kufamba sei. Enda achiburitswa vakapinzwa chinoita kuti vanzi vakadyiwa mudenga. Picture sign yekuunderstanda giving kwakaitwa neshumba. Shumba imhuka inotarisa this direction, haitarise uko. Inenge imbwa inofamba yakadai kuitira kuti igone kuvhima. But padzakapa Daniel kuna mambo hadzina kuramba dzakatarisa uko. Kana uri giver, tarisiro yako haibve kune vamwe vanhu kune imwe nyika. Focus yako ngaive kuna Mwari waunonamata. Why? Because padzakaramba dzakatarisa mudenga, mambo havana kudisappointa. Dzakatoudzana kuti varume kana mapa mudhara chiregai kutarisa kumwe kwese. Mudhara akatendeka, tarisai mudenga. Ende hanzo kwakakandwa vanhu kwete munhu. Vanhu chakaita kuti dzidyire mudenga kuti dzakadya pa high table. Giving ino elevate malevels. Nozvinzwa. Shumba dziri suppose kumirira kuti vanhu vadone dzidye, dzakadyira vanhu mudenga, inonzi high table kumuchato. Dzakarowa pa level yepamusoro. Life yepamusoro haibve mukurongeka, inobva mukushumira Mwari. Wakaipa haregedze kutaura kuti but ona time yacho, ona mamirira zvakaita. Prophetically vanhu isusu hatizive ramangwana, tinofunga ramangwana. Anoziva ramangwana ndiMwari. So kufunga ramangwana nekuziva ramangwana zvakatosiyana. Waunofanirwa kurespekta anoziva ramangwana. Iwe urungofunga zvemangwana. Mangwana zvinogona kudai, saka ndada kurongeka. Mangwana zvinogona kudai. Unofunga ramangwana. Mwari vanoziva ramangwana. Trust the one who knows tomorrow. So kana aona ramangwana, anouya muna today. Okudza zvokuita nhasi zviri maringe tomorrow. Mwari haataure zvokuti uite nhasi zviri maringe today. Anenge achibva muna tomorrow, mune ramangwana rako. Oona matambudziko nemachallenges ariko, obva auya muna today. Okudza kuti do this in preparation ya tomorrow. So there are things ononzi uite nhasi zvisina value today. Zvinenge zvinokurwadza nekukunetsa today. But it is a prophetic message for the sake of tomorrow. Ramangwana rine nyaya dzatisiri kuziva. Kufunga nekuchenjera kunogona kuti rasisa pakuziva ramangwana. But watinonamata anoziva ramangwana. Saka anoziva ramangwana kana ataura zvinhu muna today, chaunodyara nhasi chinoprofita goho rako remangwana. Ziva kuti waunonamata anoziva ramangwana. So amai vakauya neperfume vaita zvinhu zvine chekuita na today. Nhasi handizoti pane makore mangani mukadzi iyeyo afa, but ari kutaurwa pa Maitland zvanzi in memory of her. Kurangarirwa kwake hakusi kupera nekuda kwokuti akazviita kuna Mwari asingaperi. The best investment yaungaite mumasystems ari munyika, they crash, they disappoint. The best is to trust in the Lord. Mwari akarurama, Mwari haana mwaka waunoti musi uno zvawo masaka ndichakomborera vanhu. Aiwa unyanzvi hwake huri mukuita zvinhu mumaseasons anoresista. When times are hard, ndopa unoona kururama nekugona kwaMwari. So Mwari pavanotaura chinhu chaunofanirwa kuita today, don't resist the mind of God.
Sometimes it does not make sense, but it makes faith, and it's a prophetic thing. 2 Kings chapter 7, Elisha anoti pagedhi reSamaria pachatengeswa zvaka flour yakatsetseka, mai vane nzara muSamaria. Kune murume akaramba akaprofitwa rufu rwake, haana kufa munzara, akafa pakauya chikafu, akatsitirwa nemasaga. Ukasatenda zvinotaura Mwari, even ukasvika mumwaka wazvo, kusatenda kunoprofita kutsitsirirwa nezvakanaka. Haungati washingirira kwese kunzara wozofa panoya chikafu, zvinorwadza. Watadza kufa munzara wofa muchikafu, wourayiwa nechikafu chacho. Watambura nemurume wako achitsvaga basa achidi muchinamata mese, apa basa mubva masiyana. Pongo ya vamwe vanenge vakudzi slay queen pamari yako iyo. Masaga anogona kutsikirira munhu. Handizive Mwari zvavanoisa pamoyo wako kuti uite. Vanenge vachibva mune ramangwana, vauya muna today. Ramangwana rinoinvestwa muna today. Prophetically, Mwari vane zvavanoda kuti uite nhasi, zvine meaning mufuture. Zvoda kuitwa nhasi. Moses vanhu vari kurumwa nenyoka, Mwari ndokubva vatigadzira imwe nyoka. Munhu anonzwa Mwari ane problem, haaite zvinofarirwa nevanhu, anoita zvinofarirwa naMwari kuti vanhu vaite. Moses atonzi nevanhu, taurira Mwari abvise nyoka. Yeti vanhu vari musango murenje, but vari kuti Mwari ngaabvise nyoka. Ari kumaraini komwe ndiana nyoka dzoenda kutauni here, because vanhu vari murenje ka, but vada kuti nyoka dzibviswe dziende kutauni nokuti vari musango. Sa Mwari ana kuti aiwa handibvise zveikoko. Chandakuita Moses, gadzira nyoka yebronze uise padanda. Bronze magifts avakapiwa vari muEgypt. Gift iyoyo paakaiswa paauta yaJehovha yakabvisa machallenges ari muvanhu. You have what it takes against every serpent. Iri kuda kufighta marriage nebusiness yako. What you need to do is to make a bronze serpent. A bronze serpent is more like a gift on the altar. Indaishama kuti vanhu vanotambudzika vanotonzi vanoenda kun'anga vorasirira mombe nembudzi. Indaiti munhu anorasirira mbudzi munhu anenge aneta nenyama kai. Munhu anenge aneta nenhamo kwete nyama. Ukaona vanorasirira mbudzi haisinya kuti dzawandisa, ane nhamo yamunetsa zvekuti akuandastenda kuti kana nyama ndorasa. Isu kwatobva kuna vanhu vanotambura stereki, but unoona mbudzi ichingodzunga ronzi yakarasirirwa. Nani one munhu wacho maondero akaita akarasa nyama iyi. Kurati vanhu havane zvavakaprogramwa vakaandastenda pamweya kuti nyama yanhasi haina basa, ichazoda nyama yakawanda mangwana, saka ndorasa yanhasi. Mbudzi yakakwana inoraswa nemunhu ane nhamo nenyama, anorasirira mbudzi. Ane program yaakaandastenda kuti zvatoday zvingatorwadza kuti handisi kudya nyama, but ndichadya nyama mune ramangwana kana nyama iyaendai. Mukunamata Mwari pane time yesacrifice according to Revelation. Chizaruko perfume ndeyangu ndeyekuti ndizikane ndinhuwire, but kana ari Kristu ndikuda kudyara nyasha dzinondichengeta ramangwana, dzinosumudzira nyangwe nezita rangu mune ramangwana. Ndaya kuzodenha moyo umwe munhu. Makeys nemaprinciples ekingdom ndiwaya. Ukasaoperata nemakeys emukingdom une zvinhu zvisingaitike. Iwo Mwari vachikuda ende Mwari vachigona. Bible arambidze kufunga, rorambidza kufunganya. Do not worry about, do not think. But there are things you need to think about, analyze and do. Nhamo yatinayo ndeyekuti takaita prayer se master key. Prayer is one of the keys. Kune nyaya isingade prayer. Saka Mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, kwete nekushayiwa minamato, kuziva. Ende nhau yekuziva inofanirwa kusvika pakuita. Murume paBethsaida chinoita kuti asapone aitoziva kuti ukatanga kupinda unopona, but nyaya ndeyekuti anga asingiri kupinda. Ende akatotaura kuti ndinotangirwa, achitangirwa nani? Nyama ikakutangira pazvinhu zvemweya, unogara panzvimbo yakanaka zvako zvisingaitike zvakanaka. Zvipo zvaifanirwa kupiwa Jesu zvinotanga zvasvika kuna Jesu. Vakasvikira kwaHerodhi, mambo akaberekwa, ivo vachida mambo aberekwa. Haisi era.
That's a revelation there. Vakauya nezvipo zvekupa Jesu aberekwa mambo. Vakatanga vasvika kuna Herod mambo akaberekwa kare. Ivo vachida mambo aberekwa. Herod anorepresenta mambo vepanyama. Jesu ari mambo pamweya. So zvemweya zvikasvikira munyama, blessing yako inodzima. Nokuti zvanzi pavakapinda mumba maHerod nyeredzi haina kuoneka kusvika vabuda. So kune zvinhu zvisiri kuoneka nokuti uri mujeni yeflesh, you are not spiritually alert. Pavakatosvika kuna Jesu vakamupa zvipo, zvanzi vakaudzwa neangel in a dream to do not go back the same way. Kuna chinochinja mafambiro nenzira dzako, chimwe chacho chinowanikwa pakumushumira with substance. Nokuti chakaita kuti vaende nekwa Herod vanga vasati vamupa, chakaita kuti varegere kudzoka neikoko vanga vamupa. Pavakapa Jesu, an angel spoke to them. Vasati vaona Jesu, they were following a star, but vawana Jesu vakataurwa nemutumwa wekudenga. Kuti kune level yaunoelevatwa by giving, zvekuti Mwari havakutumire zvinodzima, but vanokupa mutumwa anotaura. Ufunge kiyo hii haina substitute yekuti but I'll try this kuti ndidefende ichi. Mwari atibatsire tizive zvekuita mu right season, mu right time. Unogona kubatwa musoro zvinhu zvikashaiwa change, woshaya kuti indava, woti ndofunga church yacho haina power. There is power in the name of Jesus, not in the name of church. But Jesus, she is the word. Ndakati wese waunoona achichinja church, chinhu wani chaasingachinjei Bible. Anoenda neBhayibheri raaishandisa kwaakabuda iko. Kuda kuti ari kubuda pachena kuti ari nyepe but ndine nharo. Hakuna akatenga nyowani kuti ndiri kuworship center irarite todare kwatakuenda. Unoenda neiroro. Which means usaite nharo pa principle ye kingdom. Kana zvichidena a sacrifice, ngazviitwe sekudaro. Vanhu vane zvavakataura ndichifamba netsoka, vakazonyararidzwa naMwari. Mwari vaelevheta upenyu. Vane zvavanotaura, newo nezvipaunochallengeka kuti but zvichida Mwari here izvi. Wanetawo pakufamba. But ndaweza kuencourage, do not lose heart. God knows your future. Chaari kuti ita muna today, chiri kudyara tomorrow. I want to pray. Ndoda kunamata. Ramangwana rako kuna anoriziva ati nditaure newe. Tiregere kuzouya nezvinonhuhwira panguva isiyo. Kuita chinhu chaicho panguva isiyo hakuattract a blessing nevalue yakafanira. Ndoda kuti ropafadzo yaunofanira kusangana nayo uregere kuipotsa. Mwari vakuudze zvekuita mumwaka wakafanira uite saizvozvo. Uone kutendeka nekururama kwawo. Regai ndinamate. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. Imi makati kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi uyu zvitaurwe. Tazvitaura Baba, tazvinzwa Mwari, kuti akauya kwamuri nokuti wakaona kukosha kwenyu, wakabreaka the box. Tipei mweya unozvideredza, tipei mweya wekupa nekushumira nekuziva kuti hakuna umwe Mwari kunze kwenyu, nokuti imi hamunyarari kana mashumirwa nenzira iyoyo. Makati kwese kuchaparidzwa ngaataurwe. Baba, ndiri kudeclare mufuture yemumwe nemumwe uchamira nebasa renyu nekuita kuti aregere kuva chiseko chenyika, aregere kunyadziswa, asangane negoo rinobva mukuteerera izwi renyu. Semukadzi Baba akauya akakupa chipo, nhasi wataurwa pano paworship center. Mwari, munhu uchaunza nyangwe nechipo muimba yenyu mumagenerations anotevera. Vana vake ngavaregere kubatana nemadrugs, vana vake ngavabve mumisikanzwa, mhuri yekwake ngairangarirwe nekutambanudza kwake. Kana zvanzi in memory of ye, Baba, ndiri kutaura kuti mazita evanhu vari muno ngaarangarirwe. Sekurangarira kwamaketa Ishmaeri Baba achichema nenyota mugwenga, makaita kuti tsime riwanikwe nokuti mwana waAbrahama. Baba, vana vekutenda mazita avo ngaanyorwe mubhuku rekurangarirwa. Baba, vana vanobereka nyangwe nevazukuru vavo, Mwari rangarirai kushumira kwavanoita, the sacrifice that they do. Semukadzi wakaunza perfume, mukati ngaarangarirwe. Baba, ndauya nezwi rekurangarirwa kwevana venyu nekuda kwekuzodza kwavanoita atari yenyu, kuzodza nekushumira kwavanoita Baba kubasa renyu. Mwari asinganyadzise mutsvene wakatendeka, mune mbiri yekugona isingadzimike mukururama kwenyu. Munyika yavatorwa Mwari makasimudza Esther akava Queen Esther,
munyika yavatorwa naJosefa makaita mambo. Father, in a foreign land makaelevata Daniel. In this land munyika yavatorwa shoko renyu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Zviratidzei muupenyu hwevana ava kuti muri Mwari, nyangwe muSouth Africa muri Mwari anopa favor. Ngavarangarirwe Baba nyangwe nemuCape Town, ngavarangarirwe Baba munyika ino, ngavarangarirwe kunyika dzavachaenda, nokuti izwi renyu harina kuti ngavarangarirwe muJerusarema, rati wherever in the whole world. Baba ndiri kutaura nyasha dzekuti paachaenda nyangwe atora visa, zvaari kuita pano ngazvimutevere kuDubai, zvaari kuita pano ngazvimutevere kuZimbabwe, zvaari kuita pano ngazvimutevere kuUK. Baba, zviri kuitwa nekudyarwa nevana venyu panzvimbo ino Baba, ndataura to the whole world. May the blessing and the favor be upon their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ndokumbira tisumuki. I feel it to declare something here. Ndoda usumudze maoko ako.